Tinokugamuchirai muchirongwa The Village pano pa Destiny TV. Nhasi tiri kukuwadzana uko kwatina baba John Mazvidza. Baba John Mazvidza munhu ane chido nekurima. Kutanga kuvaona tavaonera mumunda. Vakadini baba? Ndinosimba kuti makasimba hangu. Tiripo hedu. Tiri kuda kunzwa nhoroondo yenyu kuti makaberekwa rini uye urema hwamakurarama muinawo zvakafamba sei kuti muzosvika pakuva munhu anogara muwheelchair. Ndinotenda. Ndakabarwa 1967 muna October 25. Ndobva ndazoenda kubasa resecurity kunova ndiko ndakaita accident. Asi ndisandaenda ikoko ndaimboshanda semuvaki ndichera mugodhi. Saka pandakagara pasi ndakasungazana kuti ndingaitei semunhu anga aine chido chinokurima. Ndakati chirega ndiende kumunda ndinge ndine munda kare. Wandakatora nguva iyo ndeminda. Ndakangopuwawo munda zvikanzi chirima pa semunhu ane chido chekurima. Chirima wapa machichengeta mugomo miti. Saka ndo mandiri kurima nanhasi. Kana tichiti isusu makaita tsaona. Tsaona yakaitika sei? Tsaona iyi yakaitikira ndiri kubasa. Ndaishanda patel 1 ndichichengeta macables. Saka pane mota yakangouya ichimhanya ichitiza mapurisa ndobva yangonditsika. Ndobva yangondisiya ndakadaro. Vandatogara pasi. Kutsikwa kwamakaita pamakaenda kuchipatara vakabva vaona kuti makumbo azvichaita kuti tiachengete akutogurwa. Hongu nokuti vakati pane mabhaunzi asisaoneke. Saka zvina nongobvisa kuti tamabatanidze. Ndangoti zviri nani. Pane peni yandiri kunzwa. Saka ndangoona zvakareruka. Mushure metsaona iyi, iyo mota yamuri kuti vanhu vakanga varimo vaimhanya vakabatwa here? Munhu uyu paakanditsika akabva atotisa. Mapurisa aimutandanisa havana kumbomubata? Akana. Munhu anga ine nyaya dzake. Mati tsaona iyi yakaitika rini? 2008. Saka kubva 2008 hamuna kana kuzombonzwa kuti munhu uya akabatwa kana kuti mapurisa pavaitandanisa motikari zvakazofamba sei? Hamuna kana chamakazombonzwa? Ini semunhu waMwari I understand kuti accident iriko. Ndakazonzwa kuti munhu uya anogara muno. Baba wake ndipastor. Saka nangoti zviri nalongotaurirana uye tikasungisana hakuna chinobuda. Saka nogona kuti zviri nalongotaurirana. Muri kuti here imimi munhu yeye mushure mekunge akutsikai mukaziva kuti ndiani makazotaurirana naye? Ndakakwanisa kutaura nevabereki vacho. Iye ndasingakwanisi kufesana naye. Vabereki vake ndio vaitaura neni. Toona kuti imimi makuvara zvakaipisisa kusvika pakuti makanga matove munhu ari kurarama neurema. Pamairapwa kuchipatara nezvise zvaidiwa kuchipatara makabatsirwa nani? Vabereki vacho ndo vakaunza wheelchair neunobhadhirira chipatara. Zvibva zvangoguma ipapo. Hakuna zvimwe zvavakazokwanisa kuti nditize kunze kwacho kwangu kwakatooma. Yange iri nguva yedrought. Iko zvino izvi pane here zvamungati mimi mune mukana wekutaura navo? Vanombouya here kuzonzwa kuti makadini, muri kugara sei kana kuti? Kwete. Ndangoti ngazvichongogumira ipapo. Kuti ndakaona kuti abereki vacho vanenge vaitendera panyaya dzacho. Saka ndangoti ngazvigumire ipapo. Tingati here imimi makaregerera munhu izvo kuti makasvika pakutadza kumusungisa nekuti wakapara mhosva yekuti aitokwanisa kupinda muchitokisi? Hongu ndizvo, asi chitendero chinondibata manje. Michechi inondirambidza manje kuti ndisungise munhu. Wamachechi haabvumiri kuti usungise munhu, asi zvingotitaurirana. Imimi mhuri yenyu yakamira sei? Mhuri yangu ndingangoti ndine vakadzi 3. Mukomana 1, vasikana 2 vane vabereki vangosiyana.
vakadzi vatatu ava makagara navo vese panguva imwe chete here kana kuti maiwana mudzimai obva aenda mowanazve mudzimai oenda? Vakadzi ava ndizvongoti aita mwana ogara oenda, aita mwana ogara oenda, nokuti ndisina uchouviri, saka ndisina simba rokumutimira iye angoona zvinhu zvaumoita se tirega ndende, saka ndisina chokumuti gara. Imimi mumhuri yenyu makaberekwa muri vangani uye vabereki varipi uye makaberekerwa kupi? Inini ndiri kwaMutoko, asi ndakakura naambuya. Takaberekwa tiri 6, musikana 1 achibva asaya, ndobva kwasara vakomana 4 nemusikana 1 ari kumacheke. Imi muri vechingani pakuberekwa? Muri kuti ndimi mafirstborn makawanda. Takatarisa pakuberekwa kwenyu, vanhu vamakaberekwa navo vane here zvavanokubatsirai nazvo mukurarama kwenyu imimi? Anondibatsira wacho ane dambudziko reurwere panyama yake, ndotomunzwirawo tsitsi, ari kudya mapiritsi. Saka paanondibatsira ndinongoti maita henyu handikwanisi kuzomumanikidza kuti chii, ndinge ndakuita senge munhu ari kumustresa. Tinoona kuti veukama tinoberekwa kune hama dzababa, tinoberekwa kune hama dzana amai. Pane here ana sekuru, ana mainini, ana tete vekuti vanombondibatsirawo pano nepapapa? Hongu vemhuri yana baba ndo vanotombondirangarirawo nedzimweni dzenguva apo nepapo, apo nepapo. Asi nguva zhinji ndiri munhu anozvimirira, pane chekudya, pane matambudziko nechingozviitira, nguva kugeza kana kuwacha nechozvishandisa inini. Taona isusu kuti munofarira zvekurima. Pane nguva yekurima, kouya nguva yekuti hamucharima. Zvii zvimwe zvamunoita besides kurima? Ndiri munhu anotomboita zvomusika kana kutengesa. Ndinoti kana ndikatoona bhero kana kutengesa zvinhu chikafu chiya ndogona kutengesa parodhi. Asi zvikanga zvakaoma ndikakwanisa kuwana kana airtime ndogona kutengesa futi. Handinyari kutengesa, handinyari kana nda kutsvaga mari nenzira yakanaka. Zvipi zvimwe zvamunokwanisa kuita? Mati munofarira zvekurima uye kutengesa. Kana kusona, ndikaona mushini ndogona kuisona. Kana ndikaona kompyuta ndogona kuishandisa, nokuti ndakaenda kuchikoro ndikagumirawo 2 form 2. Pamba pamuri kugara apa pakamira sei? Pamba pandiri kugara ndikati permanent, temporary structure. Paritonzi pada kutoiswa mahome industry, uye dzimba dzacho dzasakara muri kuduza. Kana ndikaisa chikafu changu munenge muchiduza, chikafu checho chokanganisika. Saka handizowana goho rakanaka pakudaro. Ndoda maintenance. Mucommunity muno mekukuwadzana mune here vamunoti ndine shamwari, ndine vanouya vachindikuta, ndine vanhu vandinoziva kuti ava vandinokwanisa kuziva kuti vari reliable? Munhu ari reliable ndisauri wangu pane Joe wandokwereta muriwo nemadomasi, pane ndaiona mari ndozongokweretawo. Ndiwe pasocial welfare vakandipawo wheelchair yandinayo, asi nekuda kwekurima yatosakara, vakutonditsvagira imwe. Tinotenda baba nenguva yamatipa kuti tinzwe pamusoro peupenyu hwenyu. Tiri mumusha wekuwadzana, mamunogarisana imimi nababa Mazvidza. Chii chamuri kuita senharaunda kuve tinobatsira vaMazvidza vatiri kuona kuti chido chekushanda vanacho uye vanotoshanda? Ngativei vanhu vekuti tinokwanisa kunge tichibatsirana nehama dzedu dzatinogara nadzo. Makatarisa Destiny TV, tisangane zvakare muchikamu chinoteera tione vaMazvidza vari mumunda. Kwamunoita pane here vamwe vanouya kuzokubatsirai kuti vokone muri mumunda voti tauya kuzongobatawo kana chindima kuti tikubatsirei? Ipapo ndinganyepa kuti pane vanhu vanouya vachindibatsira, asi vazhinji vanenge vachitoda ukaposheni ngekuti ivo varime kuti azozvipewo munda dzavo, kwete zvekubatsira izvi.
Okay. Saka yezvinezvi ndiri kuona kusakura kwatiri kuita nditi inini nemakumbo ndiri kukwanisa kupinda pakati neuche hamuzotsika here chibagi. Tine nzvimbo dzandakasiya dzekuti kana ndakufamba ndofamba neuche kana chakura. Saka zvokuti kana ndasakura zvadai ndini ndakunyatsoona kuti laini yangu ringa nepapo riri nepapo ndichatsouvhura nzira dzacho. But kana chichiti ndongodyara random but ndozovhura nzira inofamba neuche. Saka pakurima apa panokutorera nguva yakareba sei? Kutimba panotora nguva yakareba. Because ndotanga muna October, November, December. Izve tiri muna January. Saka tongoti mvura inonaya munani. Inotava kuna November, October. Totanga 3 months before mvura yanaya. Kuti prepare makomba anofana kubvisa uswa. Kana mvura inaya ndozokukanda nengangu mbeu yangu. Dzimwe dzenguva ndinongokanda mbeu yogarira pasi. Nditotanga kutosakura sora racho risati rabuda. Zvisizonditira nyora risazondikurira. Takatarisa chibage chamakadyara ichi. Zvii zvamungati mukawana imimi zvinokwanisa kuti munge muine gohwo ramunotarisira kuti munge muinaro? Ndinoda fertilizer yakakwana, mabhegi mairi etop neD1 zvinogona kundibudira zvakanaka. Pamakamborima mashuromu munowanzokohwa masaga mangani? 2 tons dzinogona kusvika. 2 tons? Dzinogona kusvika. Takantsoita zvakanaka. Marima kudaro munotengesera vanhu vanongofamba here kana kuti munoendesa kugrand? Kazhinji kacho ndotengesera vari munharaunda vanenge vasina kurimawo. Ndobatsirikanawo nezvanoida kubatsirikana panguva iyoyo. Chii chakakupai mimi kuti muzoti ndinoenderera mberi nekurima kunyange zvangu ndava kugara muuche? Nyaya yekuti inini ndoda kudya plus ndine mhuri inoda kudya. Saka kuti ugozopota uchikumbira munhu takana kuti zvinhu zvakaoma anotaura mashoko akawanda. Saka kuzvishandira kanguva zhinji uchibatsirwa hako uri pandima yako zvinenge zviri nani. Makambenge muchirima munda wenyu musati magara muuche. Zvakanga zvakakuremerai zvakadii pamakatanga imimi kuchitanga kurima makagara pauche? Imi maimborima makakotama. Zvakaoma nekuti kana uchifamba nemakumbo unongochimhanya, but kana uri pauri cheka mbichana slow but sure umhanyi. Mataura zvemhuri imi kuti mune mhuri. Saka vana varipi uye vakawanda zvakadini? Vana vandinavo chaivo vanonyaziva kuti ndevamwe 3. Vana anamai varugara nanamai vavo, umwe ari kumasvingo, umwe ari muno, mumwe ndinaye ari kuchengetwa nemutini wangu. Musikana angosiwawo namai achienda kusauth. Saka zvakaoma. Vana ava vana namai vakasiyana? Vana namai vakasiyana. Maive nebarika here baba? Kwete. Inhau yongotora nokusiyiwa, ndichitora mumwe ichisiyiwa. Iwo madzimai ando anokusiyai? Ndiwo anondisiya. Inyaya yekukusiyai nekuda kwemararamiro amakuita iko zvino here kuti makurarama neurema? Zvimwe zvacho nokuti vakadzi havanda mari, vanda kuchengetwa. Saka makomenzi ehama nemadzisanyira vanogona kungoona seunge vakagarira pasina, unotsvaga zvimwe zvinenge zviri nani. Tinoona kuti madzimai mazhinji vanoda munhu anoshanda nesimba. Ndakakutarisai munhu anoshanda nesimba, saka iko zvinezvi pane here wamuri kufambidzana naye wekuti haasi kutarisa kuti makagara pauche, asi ari kuti ndaona munhu wekuti ndokwanisa kuvaka naye mumusha? Pazhinji hapana, ndingati vazhinji vacharongoda mara. Kutotsvaga munhu anoda zvokuvaka munhu.
Mavane makore mangani muchirarama neurema? From 2007 up to now. Saka ndogona kuti 10 years. Munda wenyu wakakura zvakadini? Munda wakakura. Yembeu. Ichipera yese. vaMazvidza vakati ivo pacommunity apo pane vesocial welfare vanombondibatsira uye vanga vachitaura pamusoro penyu vachanda. Mava nemakore mangani muchiziva vaMazvidza? Zvakanaka. Chekutanga ndinotanga ndakukwazisai uye ndokwazisa vateereri vese vari kuteerera vari muno munyika. vaMazvidza ndaane makore anogona kuita 9 years ndavaziva vari mudambudziko ravo ravari uye nepavanogara ndopakaita kuti nditange kuvazivawo. Vanhu vekusocial welfare munoshanda nevanhu vanorarama neurema vakawanda. Vamwe vacho vanongomirira kuti tipei vasingade kushanda. Imi pamakaona vaMazvidza vachitora badza kuenda mumunda kunyange vakagara pauchea, zvakakubatai sei? Alright. Pano pandoda kuti correctei. Inini ndakamira as a founder of Zambuko Community Trust. Handisi musocial welfare. Okay. Ndinosenza nesocial welfare kana ndawana zvinoda kuti social welfare indibatsire. Since social welfare iri iyo ndo hurumende yedu. Kuzambuko uku munoshanda nevanhu vakaita sei? Vanorarama neurema here kana kuti nherera? Munoshanda nevanhu vakaita sei? Zambuko Community Trust takaifunga tichitarisira munhu wese anoshupika kutangira kunherera toya chembere neharawa maalbinism vai vatinoti masopa tozouya vanoitwa machild abuse tiri kuvabatsira zvakare tozouya nyanye iko zvino takatarisana nedivi raNamazvidza John nekuti ndo divi ratakaona riri kunyanya kurasikirwa nerubatsiro zvizhinji. Tikatarisa sezvakaita divi raNa John vazhinji vacho havana pekugara. Zvakatipa shungu yekuti tinyatsokupinda mazviri kuti tiuye kudivi iroro inyaya yepekugara. Kusvikira taona kuti regai tiite database revakaremara madisabled, tikanyora tsamba ikaenda kwapermanent secretary welocal government kuministry yelocal government inova tsamba yedu iri kupindurwa zvakanaka yekuti mumazuva mapfupi anoteera hurumende inenge yakanzwa chichemo chandakaisa chekuti vange vachipuhwa pekugara. Tine nzvimbo dzatakatageta dzavari kutipindura zvakanaka kuda tangomirira kuratidzwa neministry of local government inotungamirwa navaminista vedu vaJuly Moyo. Saka naiye John zvakare mumwe wevamwe ari mutop 6 pavanhu vari kupuhwa mastand. Vandotarisira kuti vachipuhwa mastand ndakutarisira zvakare rubatsiro rwokuti vanoda kuvakirwa nekuti ini ndiri pakati pekuvatsvakira havakwanise kufamba havakwanise kuenda kure nekure. Zvinhu zvakatondirwadza kusvikira ini ndapakati pavo. Saka ndodavira kuti svondo rinoteera ndinenge ndatoda rubatsiro rwepari kunongedzerwa John kuti anga achivaka ari muwadi 38. Aya mashoko anofadza uye tiri kunamatira kuti zvibudirire. Iko zvino zvitiri mumunda muri kuda kusakurwa. SeZambuko Trust pane here pekuti makambofambawo mucommunity muchiti honai kavadikani
tine munhu anoshanda haana nhungo arima chibage, asi chibage chodyiwa nesora. Ngatibatanei kana tikaitawo kana inenge nhimbe, hongu pamwe hamuzodya nekunwa zvenyu, asi inenge nhimbe iri kana weekend iya vana vezvikoro varipo, ngatibatei munhu uya nebadza rako. Alright, ipapo maita zvakanaka. Kwandiri inini ndinotenda kuna Mwari kuti ukabvunzwa chausina kukwanisa kunge wakafunga haufanirwi kuchigadzirisa sewakachifunga. Handina kumbobvira ndafunga izvozvo, asi chandakafunga pana John kuti John haakwanise kufamba kuenda kumunda kwake. Wheelchair yamuri kuona iyi yakabva kwandiri. Ndini ndakamupa wheelchair yaainayo iyi John. Ndiri kutarisa gore rino ndichiiona kuti within some 3 days to come mukadzoka John ndinenge ndamupa imwe wheelchair. Nebasa raanoita rekutenderera achiita achisakura. Mafertilizer nembeu zvinobva kwandiri. Apa ndanga ndisati ndamupawo yekuti aite, asi ndinokurudzira community yese ane chaainacho chinobatsira John kuti tibatsirane pamwe chete. It's like ansandawana fertilizer yekuti ndimupe. Vanofanirwa kunge vakationa kutaura kwatiri kuita, vachiona chibage chaJohn ngavamupo fertilizer. Uye ndinoshuvira kuti vanzwa ndichitaura nemubvunzo wandati handina kusvika ndakazviitawo kuti ngatibatsirei John vadikani kuuya nekabadza tizomubatsira paari kusakura kuti pange pachiita zvakanaka. Baba, toda kutenda nebasa ramuri kuita. Tiri kuti kune wese hakuna munhu akanzi iri ndo basa rako rekubatsira. Iwewe neni tine basa zvikuru. Kana taona munhu ane simba ari kushanda, ngative tinoisa ruoko ipapo tibatsire kuti chishuwo chemoyo wavo uve chive chinosadziswa. Taona kushanda kunoita vaMazvidza mumunda mavo, asi mukurarama kwavo vane matambudziko anodzimba moyo. Imba yavanogara inonaya uye matope oga. Ndine dambudziko rekunayiwa nemvura, mara tangu anoduza. Saka ndakumbira rubatsiro rwekuti muite ndiwanewo marata anovhara imba iyi. Uye kana ndikakohwa chibage changu chinonayiwa nemvura. Saka ndine dambudziko rekuchera mvura nekuita sei nekuzvibikira. Saka ndiri kudawo rubatsiro kana ndikaona gasi stove kana midzi yacho yokushandisa ndoiyo yakangodhakwa. Saka vanenge vaine rubatsiro rwemapureti kana mapoto ndanchikumbirawo zvokuti ndishandise. Madhaka ega ega yakatodhakwa. Izvozvo manayatsa munoona madhaka munonetsa manje kufamba, kana korobha kwacho munonetsa. Takataura nemuvakidzani wavo uye akatsanangura mamwe ematambudziko anosanganikwa nawo navaMazvidza. Batsira kuchirema chedu tasamuone mamira akatamba make flow hamuna, saka tikukumbirawo community watikwanisa kutibatsirawo tichere mapoto chehana tasamuone munoisirwa sauti yake, munoisirwa upfu zvese hamuna kana chiripo, muno kana mbedha chaiva hamuna. Saka tingokumbirawo kuti mungotibatsirawo mumuwakirawo zvinhu zvakanaka, mumisirawo kana denga mba make rungochucha hamuna kana chirimo, magumbeze chaiwo haana, munhu arungoshungurudzwawo semunhu arungotsvagawo rubatsiro. Hakuna kumbomira mushe, munhuwo asina makumbo anogona kungorumwa nenyoka. Zvino isi tiri kutoshaya kuti tomubatsirawo sei, dai makwanisa kungomuwakirawo tereto, mangomisirawo sita. Handimboona zvakamamira akaita tereti yacho, dai mangokwanisa kungomuwakirawo tereti, mangomisirawo sitawo.